Unsa Mesa. Unsa Mesa. Vansa Mbasa. Unkuku, Unkuku. Bankuku, Bankuku. Ushari, Bashari. Bashari, Bashari. Ushoko, Ushoko. Bashoko. Bashoko, Bashoko. Kunuka, Kunuka. Umvuvu, Mavuvu. Bavuvu, Bavuvu. Muntere, Muntere. Lokanga, Bakanga. Zinkanda, Zinkanda. Unzwa, Mbanzwa. Zingara, Zingara. Mantua, Mantua. Inguo, Inguo. Munyana, Munyana. Vanyana. Vanyana, Vanyana. Zinyaka, Zinyaka. Mapafu, Mapafu. Kupaka, Kupaka. Mupundi, Mupundi. Vapundi, Vapundi. Vapundi.